kuti aibatike. Uyu chaari kuda ispirit, but chaazowana icloth mucheka, but ari kuziva kuti mucheka wandawana ndiwo wakatakura zvandiri kuda zvemweya. Amen. Kana ndisiri kudzidzisa zvokufika bana. A mantle, mucheka, a cloth, aisiro yaakumbira ati spirit. But a mantle peadona akanonga, vakazomuona vakati the spirit of Elijah is now upon Elisha. Ala spirit aioneke. Chicha vari kuona zva Elijah, the mantle yakabatwa na Elisha. So kurati pane zvinooneka pachinhu chinonzi anointing, but iyo anointing aioneke. Kuzodza isimba risingaoneke nemeso, but pane zvinooneka zvinotaridza kuti apa pane zodzo kana kuti simba. So Elijah and Elisha vari kufamba vese, mumwe ane zvaakumbira nokuzvipiwa. Condition yati ukandiona. So Bible rovarati iye ane zvaakaona zvii, the chariots of fire. Kurati paagona kuona zvemweya ndopaanogamuchira zvemweya. Nokuti ukasaona chemweya haugone kuwana chemweya. Paunoona mufundisi wako as somebody like you, zvinongofamba zvakadaro nokuti uri kuona just a man. But when you begin to see the grace of God upon a man, you attract the grace. Maonero ako ane zvaanounza kwauri. Nokuti Mwari une tsika yekuliga zvinokosha mudziyo wefu. Level yekuti mumwe munhu anotumwa naMwari kuzokubatsira muupenyu hwako anenge ari munhu akatofanana newe, akatoenzana newe. Zvokuti ukashaya meso emweya unoramba wakamirira mumwe munhu, iye munhu wacho akauya. That's why pamuchinjikwa kune mbavha yakapa prayer request kuna Jesu. Ishe kana maakuya muumambo wenyu mundirangarire. Jesu ndobva ati ndinotaura kuti zviro kwazvo ndichange ndiinewo kuparadiso. Why Jesu ari kuita grant this prayer request yetsotsi? Not a believer. Mbavha iri pamuchinjikwa. Inyaya yekuti mbavha ine kuona kwemweya. Why? Because Jesu nematsotsi vakarovererwa pa same level. Lese vane zvipikiri, vari kutukwa, vari pamuchinjikwa. Saka zvinoita here kuti munhu ari pataiti sewe umuti Ishe. Kurati mbavha iyi yakatanga kuona ushe kumunhu asiri kuonekwa nevamwe vanhu. Saka ari kuti Ishe kana maakuya muumambo hwenyu, kurati kuti no matter mune zvipikiri muri kurovererwa, but I can see the king in you. Kurati maonero ako ndo ane guarantee yekugamuchira chinhu chemweya. Mbavha yakaona Ishe. Ushe hwaJesu hwaitadza kuonekwa nevanhu mumakereke mazuva ari kufamba, hwakatoonekwa nezvipikiri. That kind of level yekuona iri too much. That's why Jesu akati ayo type yakadai kudenga munodiwa. Why? Because munotoona zvedenga even in my problems. Jesu ari in pain, ari kuchinyirwa, ari kurohwa, but mbavha iri kuti ndine prayer request mudara. Ndine favor ndinoti mundiitire. Ipi favor yaunitirwa nemunhu ari pa side pako ane problems yako. Akatanga kuona the king inside the man being crucified. So there are times that a crucified man is an answer to your life. But you want somebody free. Why? Because you cannot see the power hidden in the crucified man. So I want this man to help me. But the maonero are too much. Mbavha yakagona kuona chemweya chedenga pamunhu ane problems yake. So anointing ine tsika yekuti inovigwa mumunhu waunofungidzira kuti hatina kwatinoenda, haana chaangandibatsire, haana chaanoita. Gamba pari kunzi when you see me, saka you have to saw it. Kuti pane chinofanirwa kuoneka. Maonero no law of attraction yezvinhu zviri spiritual. Ukava nemaonero edenga emweya, ukava nema spiritual eyes, you attract the things of the spirit. When we found out we are nabasa, nabasa naye, you will not isheka na maakuya muumambo wenu. Yendi rangariri. Kurati kugona kuona singaonekwe nevamwe. So Elisha arufamba na Elijah. Ndokubva pauya chamupuri chikatakura Elijah kuenda mudenga. Mhepo ine power yatakura munhu. But mukomana paakasara akatarisa achichema achiti my father, akabvarura hembe dzake. Bible writes a mantle, which means a jacket, fell from Elijah. So I've got a question.
Kana mhepo ine power rekusumudza munhu, sei mhepo richitadza bhachi? Because bhachi nemunhu chinorema chii? Munhu anorema kudarika bhachi. But indava mhepo inotakura munhu iri kukurirwa nebhachi rakapfeka munhu. Zvorati kune law iri powerful than the wind. Ilo ipi mukomana uyu paabvarura hembe into two, akumbira double portion, is like he's planting a seed of double. So whatever you plant, chaunodyara unokohwa. Zvorati paabvarura hembe dzake, baba vake vane right yekupfekedza mwana nokuti baba havaregere mwana akashama. So mucheka wababa wega baba vari kuda hasi, but kune favor yekuti vana vakashama kana vana baba vane mabhashi, baba vakatobvisa ravo wopfekedza mwana. So paakabvarura hembe dzake achichema, law yesimba rekutakura munhu yakakurirwa ne-law of seeding. Mhepo ine simba yatakura murume mukuru, but pane law inodarika simba. Handizive mhepo dzinokutevera, but there is a law in the spirit of the kingdom of God yekuti varoi vacho variko, vanoda kukudhonzera pasi variko, vanoda kuti zvisaite variko, but there is a supernatural law yekuti unobudirira mhepo inopikisa iripo. Varoi vanofanirwa kusvika pavanotendeuka nekuti vakutadza, ngavafungidzire kuti iwe ndiwo wakatozonyanyoromba manje, nokuti pavakataya kuti vakuwisire pasi, you are still moving and taking level. Handiziva ndiri kushumira, but there is grace in the word of God. Nekuti nyangwe varoi vacho variko, vanokuvenga variko, you can still make it. Muna Mwari mune madimensions ekudai. Pane nguva yekuti unogona kuti adai mwoyo wangu afa. Pane level yekuti iye unosumudza shero. Kana wakaipa akuuya against you, when the enemy is coming against you, the spirit of the Lord will raise the standard. But pamwe pacho Mwari haanei nekuti vari kuuya zvakadii. Chake ndechongoramba chingokusimudza chete. The enemy is coming, but the standard is shifting. Zvoreva kuti pane nguva yekuti enemy ngairambe iripo, but kuti igone kuona zviri kuitwa naMwari mulife mako. So mhepo iyi haina simba pajacket. While jacket in naturally is a covering. Mukomana chaari kuda anointing, which is a covering. So the jacket is representing the covering in the spirit. Anointing in any way is kabot, which means the power of God. It cannot be heaviness, which means the anointing is heavy than the person. That's why mhepo yatakura munhu, but haigoni kutakura anointing. Anointing inorema kudarika munhu, because he knows kabod, which means heaviness. So Elisha paatarisa achichema, my father, the chariots of Israel and the horsemen thereof. Statement hiyo inotaridza kuti ari kuona zvemweya, because mabhiza akaapia apa, asi mabhiza ari munatural, zvinhu zviri spiritual. But paunotanga kuona zvemweya, unoattracta zvemweya. Machariot of fire ari kuonekwa apa, zvinhu zvemweya ndezvedenga. Zvoda kuti amuremu yekuona zvemweya, nokuti paaifamba naElijah aiona Elijah, but paanga akuda chemweya akatanga kuona zvemweya pana Elijah. Kune mumwe mujaya akati munhu waMwari panze paita honda, Elijah ndokubva anamata Elisha kuti Mwari svinudzai jaya rione. Kuda kuti pane kuona kuri tu, pane kungoona maproblems usingaone solution iri available futi. Ari kuona hondo ndokubva abatirwa munamato wekunzi achiona. Kuti pane kumwe kuona kunongoita kuti uone maproblems chete. Unotofanira kumira palaini rokunamatirwa vanhu vasingaone uchiona, kuti umboona solution nefavor iri around you. Paakanamatirwa ndokubva azoona zvakanaka zviri kusaidi kwavo kudarika enemy iri against. Zvati nhau yekuona inhau iri spiritual. Ende kuona ikoko kune zvakuno attracta, ende kune mashoko anoteverwa nokuti waakuona zvisingaonekwe. Mukomana uyu paakaona munhu waMwari akakomberedzwa nevatumwa nemachariot, akati vari kusaidi kwedu vakawanda kudarika vari uko. Waikuti unogona kusaona zviri kusaidi kwenyu, wotofungidzwa kuti zviri uko zviri nani, yati zviri kusaidi kwenyu zviri nani, but auone. Saka munhu anogona kuchinja chechi. Hapana papaite because hausi kuona, une kwawakaona kwaunofunga kuti kuri nani. Gamba dai wakaona the chariots in your place. Asi baba.
I want to show you this picture. So come on, I tell child kuda he anointing. Is also. Akadi kwenda mgomono na mlata nokuti zote zinobva kuna Mwari. Say asina kunochitsvaka. There is a law in the spirit. Yakuti chimwe chinhu chauri kutsvaga chisiri kudenga, chiri panyika, chakuda submission for you to connect. Ukachitsvaka kuda Mwari hakuna. Bhaibheri rangu rinoti Mwari vasika Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ndokubva vatsvaka mubatsiri. Ukaona Mwari achinzi ari kutsvaka, chinhu ichocho chiri too much. Because Mwari unogona kungogadzira chinhu haana need yekuchitsvaga. But zvanzi wakatsvaga mubatsiri kuna Adamu wakashaiwa. Ukaona Mwari achinzi ashaya, chinzwa manje kwachakawanikwa muna Adamu. Ndokubva vamuvatisa hope huru vakatora mbabvu yake vakadzoka vachimupa mukadzi anonzi Eve. Which means inside a man there are things that are hidden. Mumunhu mune solution yakavigwa naMwari. So munhu paakaita dambudziko, Mwari kuti vamubatsire, vakasuspecta nedambudziko kuti ndiye akaviga solution. Muna Adam ndo manga makavigwa Eve, but Adam was alone. So a lot of people with problems, they also carry solutions. Muna Adam ndo muna Eve, but Mwari vakashinga munhu ane munhu ari ega. He was alone. Mwari vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ndokubva vamuvatisa hope huru vakatora mbabvu vakadzoka naEve. Kuda kuti already a man who was alone was with someone but not aware. Paitoda Mwari kumuoperata. Mwari vakamuoperata vakadzoka vaina Eve. Not munhu vanga vari two but anga ari alone. So there are times yekuti the solution is available. Iripo but meso emweya hapo ekuziva pazviri. So mukomana ari kutevera nokuti ane zodzo raari kuda, haana kuenda kupray. It's good to be prayerful, it's good kuzvitsvaga, but there are things yekuti you waste much time looking for them, uchitadza kuenda pazviri pazvinotooneka zviri available. Haana kunonamata, haana kunotsanya zvakanaka kunaka nekutsanya, but akatevera munhu Jesu kuti denga rivhurike mweya mutsvene uye pamusoro pake, haana kuenda kuprayer. Bhaibheri rinoti wakaenda kuna Johani, paakandobhabhatidzwa achibuda mumvura denga rikavhurika. There are people on earth vanogona kurarama pa closed heaven nokuti haadi kuenda kune vamwe vanhu. Kune vanhu panyika vakamirirwa nedenga kuti ukaenda ikoko pane zvatichakuitira. Vanhu chaivo chaivo. Jesu ari Mwari, iye akatosiya denga akauya panyika kuti azozodzwa. Haana kuenda kuprayer, akaenda kunoona Johani. Ndokubva abhabhatidzwa denga rikavhurika, which means he was operating under a closed heaven asati aita visitation to John. Denga parakavhurika, mweya waMwari ndokubva wauya pamusoro paJesu. Mweya uri kuuya nokuti kune kuministry kwaenda nezvaatenda zveko, denga rikamuwanira nyasha. Mukadzi wakasarudzwa kuti atakure pamiri pekuti abereke Jesu Maria, kazhinji ndaifunga kuti she was chosen because she was a virgin. That reason is not enough. Why? Nokuti zvichida muJerusalem mandara dzakawanda. Why was she chosen? Uchaona kuti relationship yake was the key. She was in love with Joseph. Genealogy ya Jesu haina Maria, ina Joseph. But tateguru a Jesu achibereka na vanhu zvinosvika pana Joseph kwete pana Mary. Saka denga raimirira munhu achadanana na Joseph. Are you already in the lineage, in the blood? Oh, I'll give you this understanding. Ukatarisa basa ra Joseph in the physical, he was a carpenter. Carpenter munhu unoveza, unoshanda nemapuranga nezvipikiri. And the destiny ya Jesu ari kuberekwa anofanira kuenda pazvipikiri nemapuranga. Which means even the job of Joseph was a key yet destiny yechakatakurwa naMaria. Mika 5 verse 2 inoti Bethlehema Judah nyangwa uri mudiki asi mauri muchaberekwa mambo. So the birthplace was already prophesied, but anobva kuBethlehema Judah asi Maria ndi Joseph. Luke chapter 2. Mambo Augustus paakati munhu wese ngaaende kumusha kwake, vanhu vada kuitwa census. Zvanzi Maria wakatevera Josefa nokuti Josefa ndewe imba yakwaDavid vaibva kuBethlehema, which means the prophetic place here birth was in men, not in Maria. So kuramba Jose, kuramba nzvimbo yekubereka mambo wacho, kuramba Jose, kuramba kuti uve choice yedenga kuti ugone kutakura plan yaMwari.
So there are people on earth learning. Someone who says, you connect to moon and concerning your life. I'll give you another scripture. John chapter 9. Kune muruma anga ari bofu. Jesu akauya paari akafira matepa asi akakanya ivhu akamisa mumeso. Akamutuma kuti enda unogeza kurwizi Siloam. Siloam zvinoreva kuti to be sent kana kuti kutumwa. Ini ndinofara vanhu pavanoti Jesus is my last bus stop, but there is a deeper revelation concerning Jesus. Pakuti kudi murume iri bofu akaiswa mavhu naJesu akaenda kunogeza. Bhaibheri akadzoka achiona zvoreva kuti nyange akasangana naJesu akaramba asingaoni. Jesu anosunudza mapofu. Kune bofu rakapora rabva paari, kwete rauya kwaari, rabva paari raenda kunogeza. Zvoreva kuti Jesu paasangana nemurume ari kutuma murume uyu kurwizi runonzi kutumwa. Siloam means to be sent. In other words, Jesu ari kuti ndinewe ndakatuma concerning your blindness. Ukatouya kwandiri ndokurifeya kumunhu iyeyo. Why? Nokuti kutumwa kutomutuma kwandakaita inyaya yekuti agadzise blindness yako. So kana watoenda kuna Jesu unogona kurifewa kune munhu. Munandai waiheresi. Let him explain it. Kuti Jesu akamira sei. Jesus is a person, number one. Two is also the word. Mukadzi akabata the hem of the garment. Haana kubata Jesu. Asi akapora. Jesu ndokubva ati ndiani andibata. Asi Bhaibheri rinoti mukadzi wakabata hembe kwete munhu. Saka Jesu munhu here kana kuti hembe. Which means kana takutaura nezvaJesu, there is an extension yekuti unotofungidzira kuti hauna kumubata iwe uchitomubata. Unotomubata usina kumubata. Nokuti paakabatwa hembe akati pane andibata. But iye abatwa hembe. Zvoreva kuti mukadzi akatowana healing asina kubata the person, but abata zviri pana the person. So zviri pana Jesu ndi Jesu. Zviri pana Jesu zvinorepresenta Jesu. Zvorati pamwe pacho hauna access to the person, but une access to the power of the person by touching the garment. So the garment whosoever is associated with him, he becomes the extension of Jesus. So zvimwe zvauri kutsvaga kuti Mwari ndiitirei, vakatounza munhu nesolution close to you, but inyaya kuti uri kuavoida the garment, uri kuita nharo rekuti I want the person. I love the song yekuti I need your touch once again, but yakachallengewa nemukadzi yeyu akati I'm coming to touch. Haana kutongoti I need your touch, akandifeya kuzobata, ina handibati nekubata. So the opposite also works. Akasakubata mubata. Vanoziva kuti akafanana unongopora zvakanaka. Peter akamboexplaina zvikanzi Ishe pane kamurubati vanhu vakawanda. So hamungatauri kuti pane andibata, which means there's a touch with the difference. Vamwe vaibata, but kuna akabata. Jesu akati uyu andibata this time ndanzwa simba richibuda. Ndinoti vamwe vanobata zvisina simba, but kune vanobata zvine results. Sei uyu ari kunzi andibata uyu zvine simba, inhau yekuti abata the hem of the garment, mukombero. Haugoni kubata mukombero wakamira, unotokotama. Was the hem inenge iri munomo. Kuti mukadzi uyu wakapfugama, a sign of honor, a sign of worship. Never kuti when you honor and worship, you attract power. And I do not want a picture here. Bible not she came from behind. That akapa honor, even not in his sight. Tine vanhu vanorispekta munhu in sight, but kana asipo. Secret ya anointing man is the power of God. Zvaunotaura munhu waMwari asipo zvinohinda flow ye spirit, even ukazotaura zvakanaka aripo. Elisha chaari kuda ndechemweya, but chadonha pano chinobatika. So there are times yekuti chawakapiwa ndicho chaunoda, but chakatakura zvaunoda. Mwari hakupe mufundisi waunoda. Mwari anokupa mufundisi waanoda kuti uzoda. Papa topane problem. Zvinenge vana. Haubereke mwana waunoda. Unobereka mwana wokuzoda. Saka chona chimwe chacho ndingucha chiropa rozondi changu mati. Achina kuita mushe but wakachibereka mati. Saka haubereki waunoda, unobereka wakutozoda.
Mwari ndiye anokupa iwe uzongoda chete. Bodaita inosandoda kata vamwe tisina vanhu. Type yatakapiwa haiti. But unoidira kuti ndo vandakapiwa. Saka tinana kuda kwashi. Tinozikana kuti kusuda kwedu kunde kwashi. Saka ndinomusikia muzikana kuda vacho pakaipa. Kuda kwashi. Tongowadira kuti kuda kwashi. So Elisha chari kuda ndechemweya. But padona a mantle, a jacket, it's in tangible. So ichocho handicho chaanoda. But ichocho baati nhonga akatakura. Akanomira paJordan River. Jordan yanzwisisa kuti murume uyu akatakura zvinhu zvambokurosa pano, which means anointing yaunoreceiva ine area dzainobreka dzisingabrekwe newe. Zvonoti paakamira paJordan akarova, Jorodhani rakatoziva kuti ari kuda kukurosa, hasiri yambokurosa, but akatakura zvinhu zvinokonzera kuti Jorodhani rikuroseke. There are things paunoyambuka kwete nokuti une power, but nokuti you are connected to the one and grace over that area. I'll give you an example. Kuchikoro kwaitwa parents day vabereki vaiuya. Saka kuchikoro kune vanhu vari bully vaitinetsa kuchikoro so. So one nguva vaitipurisa bhuti dzavo vachididi relate nekuchikoro. So paparents day pakaya sekuru vangu ndaifamba nasekuru vangu ari pamberi muchando kumashure. The guy akajara kuti bhulu akabva andishedzera kuti mfano yawaporise bhuti yablazi wako zvemazuva ese zvaaita ndichipolisha. But on that day ndakacheuka ndikamuti mfano wako unomuziva here. Handina kudevelopa mamuscles kana simba rekumurowa. Chakandipa kuchinja language ndinoona ndichifamba naye musi uwo. Kureva kuti ukaziva kuti unofamba nani hauite prayer inopisa tsitsi. Bhabhora munoti you shall decree a thing and it shall be established. When you know kuti ndina Kristu greater one inside than the one in the world, hauite a begging prayer, unoita a prayer of authority, but the king lives in you. Uye akabvashamsika kuti mfana hawa ndidaro mazuva ese ndokubva atarisa munhu ari kumberi kwangu ndokubva aona akafanana newe ega ndokubva atoziva kuti nhasi hazviiti munhu waanaye inenge yaamona. And it's true. Parents day payakazopera vanhu vadzokera takadzokera futi kunopolisha bhutsu dzedu. Why? Because sekuru vanenge vadzoka. But thank God for Jesus. Amen. He lives in me. Asisi temporary, it's permanent. Anogara mandiri. But every time, and a prayer ya beg and a prayer ya king. Bible not he is the king of kings, which means my identity in him, I'm also a king, and he is the king of kings. I'm a time which not anointing, it's a law of attraction. It's not anointing, it's not authority. Bible not it is the anointing that breaks every yoke of bondage. Anointing inoshanda in different areas. Anointing haipo pakuparidza chete. Every work here kingdom, even the physical, the natural work, rine grace zacho kana tawa kunze tinoti grace kana kuti nyasha kana kuti chipo, but all zvinofollowa mucategory yechinhu chinonzi anointing. Bible rinoti pakagadzirwa areka murume ainzi Bezalel naOholiab, they were anointed in craft to make the ark. Kurati kwaitova nenyasha dzekuveza. Vanhu vanogona kuita chinhu chakafanana wawana maresults akasiyana nekuda kwokuti pane mweya unoperekedza pakuitwa kwezvinhu kwacho. So sometimes people complain kuti hatoita some business iyo mari yake inozobva kupa ane mamadhira ari kuita chinhu kuita zvakafanana, but hatifanane isusu vacho vari kuchiita nekuda kwenyasha dziri patiri. People, they can do the same thing, but one have different results because of the anointing of the backing behind. So Elisha I want a double spirit, a double portion. Double you and just by following another man. Nekutevera mumwe munhu. Nyaya yesubmission ikey muzvinhu kingdom yaMwari. Pane zvinhu zvinowanikwa muvanhu kwete nokuti vanogona, inyaya kuti vanofamba nevanhu vane nyasha dzekuti vagone. Genesis 13, Lot haana kunge adanwa naMwari. Lot akatevera Abraham adanwa naMwari kudziuya kuno. Genesis 13 yobva yati mombe dzavo kwete dzaAbraham dzavo including Lot zikawanda. Uchaona kuti breakdown yelife yaLot yakatangira paakabva pana Abraham. Chakavapa kuseparata mafuro akaita mashoma, mombe dzawanda. Lot ndokubva asarudza kwekuenda achisiya akadanwa.
end story akabva Gomora neSodom achimhanya ari bhatura asina chinhu. Yeti chakamupa kuenda side iro kuwanda kwezvinhu. But ari kukanganwa kuti ndakatevera ane nyasha dzinoita kuti zviwande. So there are times yekuti mafuro anofurira munhu kana awanda. There are times yekuti you get a blessing in this church and things begin to flow and you think I'm too big. It's my intelligence. At the end was not mafuro asiri ane anointing. But anointing yakakonzera kuti mombe dziwande ndiAbhuramu wakasiya. So somebody got but Mwari, and you want the this is the system of the kingdom. Yakuti pamwe pacho Mwari avakupe chinu kana vachida kukupa chinu vanopa munhu chinhu chako pachidiwa submission. Saka Bible rangu richiti gogodza unozarurirwa. Nyangwe kune breakthrough yekuti unorowa ukapinda ukapaza. There are things in the kingdom you need to knock. Kunoka is sign yekurespecta vari inside. But not kuti gogodza riri kuti kupinda uri kuda, yes, but get discipline. Respect the ones inside. And pa knocking pane teaching inotodiwa. Because kune imwe knock yekuti vanhu vawedzere kukiya vakutya. Why kune knock ine discipline iri quiet. Vanhu vanovhura bhato ukaita unge uri kurova vanotofunga kuti iporisa uchapinda. Gogodza unozarurirwa. Havana kuti gogodza uzarure. But ukanoka, you wait for them to open. So there are things in the kingdom of God. Zvakuti kune vakawanirwa nyasha dzacho muzvinhu zvacho. Zvakuti if you don't respect and honor them, auzhuwa kana ukatenda kupreya kuti Mwari ndipei, Mwari havakupe chinhu chavakareleasa already. Chinhu chiri pano chisisiri kudenga. Kana ukachema sei kudenga hachiko. Chakaunzwa pano Mwari ndokubva vaisa masystems ekingdom for you to receive. Humility chete ndio inokuchallenge kuti ugone kuti receive nekuda kwekuti dzimwe nguva pazvakaiswa pacho haupafarire asi ndo pazviri. Maybe that's why Mwari achidana takawanda. Kuti pausingafarira usingade unobva akuenda pazvino. Nokuti wani hakuna chinobhowa chekugara panzvimbo pausingafarire. Wotadza kureceive nyasha. Murume akagara paBethsaida 38 years. Akagara right place without a testimony for 38 years. Ndo zvaimupa kusabva ipapo. Aitozati zvamo zviri kuita pazvangu azviite, but panapa panoita zvinhu. Why nekuda kuti kune action yaaitadza kuita. Pese paida kuita zvinhu aitangirwa. Kuti he was in the right place but he was too slow. There are times yekuti you are too slow yet you are in the right place. Chinonzi anointing chinoziva dambudziko rako. That's why I want you to connect to the anointing and get the grace. Why? Not it in a patinonamata, Mwari kukomore issue yako yakadai. But kana waenda mu level ine anointing. Ukadzipa akabata mukombero wa Jesu. Problem yemukadzi yakagadziriswa. Anakubata achitaura kuti issue of the issue of blood. Akangubata. Anointing inoziva pane problem. Anenge mapiritsi. Kana une headache ukanwa pain killer, aurudze kuti usazoswera mudumbu mukuru ndokurwadzawo. Ma pain killer anoenda pane pain usina kutaura nawo. But ese mapiritsi aunono anoenda mudumbu rako. Anozobva mudumbu akunanga pane dambudziko. Kuti anotoziva there is a system in your blood. Inoudza ma pain killer kuti usamboenda kumwe kwese ku problem iri kunzeri. The same with the anointing. Anointing knows where the problem is. Amen. That's why sometimes, I don't know, but I'll explain. There are times in which anointing is not oil, but anointing can be transferable, even through oil. Yes. Anointing oil, anointing the mabas. To me, it's quite a challenge. Why? Because anointing knows the problem. But the truth of the matter, anointing knows where the problem is. Anointing that's common sense. But anointing by child is the grace of God. Knows. That's why God's ways of blood anakutaura. Anointing yake toziva kuti uyatibata ane challenge yakati. Amen.
So by the time you pray concerning a thing, there are times you connect to the anointing that knows your problem. So waka receiver, ucheka wakadona, a mantle fell. Kudeva kuti Elijah anga mudenga, Elisha aripasi. That's a picture ye order ye rankings in the spirit. Au gone ku receive pa munhu wa uri kufamba naye. Pavaifamba vari tu achiti ndipei piwe because vakatoenzana. Kana makaenzana nditofamba mese ato mufeso wako hapana zodzo riripo. Because makafanana. But pane pamunosiyaniswa nedenga manje. Pekuti unenge wakuona mumwe wako with a different view. Nokuti kana ari apa unomuona wakadai, kana mudenga unodai. Paunotarisa ari mudenga unoona nedenga, which means kana wakuona nedenga racho. Paunotarisa wakadai aone mudenga unoona this level. But paanotakurwa achienda mudenga wakuona denga nezvakuda kuona, which means when you see the things of the spirit upon you, you attract. So which means Elijah akaenda mudenga asina the mantle. Mantle yakadona ikaenda pasi pana Elisha. Which means mantle pa yakadona pasi. He picked the mantle. Haukone kupika wakamira. Another sign of worship. Wakakotama akanonga. He picked the mantle. Ndokubva ananga pa Jordan River. Ari pa Jordan River, it's a long story. Bible wrote wakarowa. Mvura ikasapatsanuka kusvika wachinja matauriro kwete marovero. But there are times yekuti don't ignore the grace and the anointing. Akarowa akati, where is the God of Elijah? Yet aruda kukrosa ndi Elisha. Why mentioning a name yemunhu asiri present? Which means arikuda the anointing of the one absent. Arola rwizindobva rwaziva zvinorejeswa kuti pane pambokrosa imwe shasha pano inonzi Elijah ndo ine grace nepower to separate Jordan. Saka uya nyangwe ari Elisha is still connected to Elijah. He has mentioned the name. So it is one achiti mwari waningi akusuna mata munhu kuinvoke the anointing upon the man to work in your life. Asi Abraham aifamba achindira Abraham waMwari. Ukareverenga rinoti Mwari ndiye aifamba achidaro kuti Mwari waAbraham. Na Mwari chaiye ari kutemba vanhu. Zvototi introduction yake hati ndiri Mwari wengirozi, ari ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobo. Vanhu. Apana pandakanzwa Abraham ndiri Abraham waMwari. Pandakanzwa Mwari achiti ndiri Mwari waAbraham. Which means na Mwari chaiye uno respecta grace dzaakaisa kumunhu. What ino representa iye. Zvokuti kana achizviintroducer anoti ndiri Mwari waAbraham. Imotasa kuti Abraham pakaenda kune imwe nyika akanyemba kuti hasi mukadzi wangu Mwari rekodhi iyo yaangana basa nayo anoramba ari Mwari waAbraham. Chinhu chinonzi anointing chiri so powerful chekuti even in error the anointing can bring a result. Moses family bakanzi taura nedombo iye akarova mvura ndokubva yabuda. Mwari vakati hauchapinda nokuti hauna kunditeerera, asi mvura haina kubuda here. Mvura yabudirei munhu aita mistake. He carries the anointing. Anointing is very stubborn. Zvokutodaro. Zvokuti munhu ari kuita error, anointing can still work in error. David ndoba akachibata awana mukana wokuuraya Saul vari mubako. Akanzi chiuraya mumwengi wakaiswa muruoko rwako. Zvakanzi akangocheka the garment. Kuzoitisa proof kuna Saul kuti I had an opportunity to kill you, but I respect kuti Mwari vakambokusarudza. Why? Nokuti mukadzi weishoblood akabata futi the hem of the garment, which means ari kubata ani kuzodza kunoerera kuchenda kuzasuku. Ari kubata kwazvinoperera, saka akacheka the anointing part. As a sign yekuti respect anointing, otherwise iwewe ndouraya. Hauna kundinzwa. David wakawana mukana wokuuraya Saul, akacheka mucheka waSaul. Mucheka uno represent the place of anointing. Nokuti mukadzi paakabata the hem akawana power. So the anointing inoerera ichienda kuhem. Saka paakacheka the hem part ari kuratidza Saul kuti tada respect iyi anointing. So anointing yakatova protection to Saul even paakari vulnerable. Zvakaita kuti Saul aregere kurawa naDavid, it is the anointing. David wakarespecta munhu akamboitwa choice naMwari yekusarudzwa naMwari. Kana ndikanzi ndazodii kana zvikanzi Mwari vamusiya, but yekuti akambova choice yaMwari, I respect that. Anointing is stubborn, but inorespektwa inoziva. You don't fake it.
Kana ndingada kukunamatira kuti zvako zviite, but tinoita kuti zviite is the Spirit of God. You can fool a pastor but not the anointing. Unogona kunyepera mufundisi kwete zodzo. Saka tone dzimwe nguva mufundisi unenge une chido chekuti zvako zviite achikunamatira, but une zvaunotaura behind the scenes. Zvakuti izvozvo ndizvo zvinomisa the anointing to flow. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akanokumbira zvitini zvemafuta. Zvanzi aidurura mafuta ndokubva abvunza mwana wake ndipe chimwe chitini. Mwana ndokubva ati chitini zvapera. Bible rinoti and the oil stopped. Harina kuti the oil was finished. Zodzo hariperi rinongomira kana pasisina a container to respect or to honor. 2 Kings 4 inotaura kuti mafuta ndokubva amira kuerera. Kwete ndokubva apera. Zodzo hariperi rinongomira kana pasisina chinorespecta not kucontainer. So and outside I can get the blessing of the house, but inside vasina. Mwenza vakure unowana nyasha dzepanzvimbo varipo vasina nekuda kwokuti dzimwe nguva vane maonero ekuti vari kufamba at same level. That's the main reason behind my crusade, miracles anoitwa pamakrusade. Any preacher abva kune imwe nyika akazoita crusade munomupanetika mamiracles akawanda. Why? Because he's a visitor. We don't see him this way. We see him as a messenger from God. But we cannot do that. So anointed Bible not Jesus ku Galilee wakaita minana mishoma nekuti vaimuziva semwana wa Maria na Josefa. Akusiko kwa aigarere ndiko but maziviro iwayo ari carnal anonyima zviri spiritual. They were not wrong. No kumba kwa aigara pa Maria na Josefa but vakashaya chemweya. Why? Nokuti vakagumira pakuona nemeso enyama. Hama dzangu zvekunamata zviri spiritual, we don't walk by sight, we walk by faith. Which means takuda a realm ye faith more than sight. Kuti tigone kureceive zviri spiritual. Dambudziko rako dai rakapera kudhara, not by prayer, by anything else, by the anointing that breaks every yoke of bondage. But anointing flows where it's respected and honored. Kana Jesu achibvunza kuti ndiani andibata, iye munhu wacho apora. Zvati kuzivana kuna basa. Tisivape kubata ndokune basa. Wati kana Jesu achiti pana andibata, ndiani andibata, kurati handisitombomuziva. But mari dzavo dzaitika. So haisi nyaya kuti ndizikanwe, nyaya ndeyekuziva zvekuita, who attracted the power. Mufundisi ngaashamisike kuti zvako zvakaita asina kukunamatira. Nekuda kwokuti anointing even tisina kuzivana. Jesu paanoti pana andibata, ndiani andibata, munhu wacho atoone mari dzavo dzatopora, but havasi kuzivana nekuti aziva pekubata. So when you know where to touch, when you respect and honor, things must happen. Amen. Pani zvinofanirwa kuitika nokuti uri kuziva zvekuita. Anointing isimba raMwari. Inobreka mayokes of bondage. There are things muupenyu zvandasangana nazvo, not by prayer, ari masurprise muupenyu hwangu. Andinoshama kuti zvinhu izvi Mwari vazviita chirudzii. Andabvira ndazvifunga kana kuzvirota. Anointing inoita kuti zvinhu zviitike. Why? Nekuda kwokuti usina kuzvitaura kungobata mukombero waJesu, things must happen. Une area dzokuti ukabata usina kuita prayer, simba rinogadzirisa dambudziko iroro. It's time, it's high time. Tive nemumwe muono unokonzera kuti tigone kureceive chemweya. Ende kana tachireceive kune Jordan rinofanirwa kucross. Jordan rinongorepresenta machallenges eupenyu anoda kuti ucross by anointing. Nekuda kwezodzo pane paunofanirwa kuyambuka. Ende kana wapayambuka uwega unotoziva kuti type yangu haicross apa. Vanofunga kune zodzo rashanda muupenyu hwangu. Nokuti Elisha akarowa asina kuti Elijah. Rwizi runomuudza kuti tsano muri kupotsa kutaura. Ndimi moda kucrossa but vatakaregister vakacrossa pano vanonzi Elijah, not Elisha. Kusvika aita honor the man who was not present. Hakusi kunamata munhu, kushandisa protocol dzedenga dzekunamata. Inzwa, hakunamatwe munhu, but haugone kunamata zvisina munhu mukati. That's why Jesus became man, to connect men to Jesus. It's man God. He became man. Akava munhu. Saka ndiye ari kurudyi rwaBaba on our behalf. Rati kurudyi rwaBaba kuna Jesus the man.
standing on behalf of the men. So akusikuna matamunhu iprotocol yedenga. Kune zvinhu zvokuti Mwari vakada kuita vanotoshanda nemunhu vari Mwari vane simba rekuti vanogona kubreka maprotocols ese woita chinhu saMwari, but pane nguva yekuti vanoisa zodzo pamunhu woti ndiitire chinhu changu. Moses ndanzwa kuchema kwavana vaIsraeri, ndaburuka kuti ndivasunungure chienda. Mwari vanoburuka, but vanoburukira pane munhu vomupa assignment negrace. Moses anogona kusava favorite yevanhu, he was a stammerer, but he is the choice of God. Mwari ane mabhizi ane ngoro dzemoto kuna mambo Faro haana kungotuma zvakawanda zvinoshamisira. There was a time pakatumwa matatya. Datya rakapinda assignment yaMwari. Aingosvetuka pese pese, bedroom, kitchen, dining, maplates, muchi. I assignment yaMwari, but iri kushanda nechinhu chekuti unotofunza zvina Mwari mukati. So zvinhu zvaMwari zviri very tricky, zvinotoda kuti uve mature ugone kuona. Because there are times unozvitsvaga mune maglitters yeti zviri kumatatya this time. There is a realm yekuti Mwari vanongoda kuti ngoro dzemoto imbomira nemabhiza. I want the frogs to do the assignment. Unogona kusemeswa nedatya but tichishatukira program yaJehovha. ZvaMwari zviri very tricky kudaro. Hazvisi mukana wemunatural mindset. Zvinovigwa pekuti ukasava mature, ukasakura pakuona nekuziva, you can ignore God, waiting for something greater and bigger. Pane nguva yekuti Elijah ari mubako ari kumirira Mwari, Baba rinoti kwakatoita earthquake, God was not there. Pakatoita moto, God was not there, but he came in a silent voice. There are times yekuti zvimwe zvese zvinotyisa zvinogona kushayiwa chawakamirira. The voice riri musilence, and you are still waiting for the earthquake. Mwari unozvimanifesta in different dimensions, but concerning your life unozvideredza wauya in a way yakuti ukangova nemeso emweya, things will begin to happen. Kwete nekuprayer by the reason of the anointing. Kuzodza kunoshanda in different forms and dimensions. Sometimes zviri tangible zvinobatika, sometimes zviri silent. Unozongoona neresult kuti apa risi simba remunhu akusugona kwemunhu. This is God. Une zvinhu zvaunogona kuitinesa kana kutestifya kuti hama dzangu nyame ndakangwara ndichiswa zvokuita, but ichi chikamu ichi nezvinhu zvakaitika ichi ndakangoona zvaitika, handina kuziva kuti zvakafamba sei. That's the anointing, that's the grace of God. Rinogona kushanda in silence. It is the anointing that breaks every yoke of bondage. But to receive an anointing, you need respect and honor. You need to have spiritual eyes. Why? Sometimes wakagara pa solution and you are dying. Mukadzi anonzi Hagai zvanzi aichema nenyota ari mugwenga. Mwari vakamuti Hagai nyarara kuchema. Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Mwari ndokubva amusvinudza meso, ndokubva aona tsime remvura. Which means she was thirsty and she was about to die sitting close by the well. Mwari havana kuchera tsime remvura. Mwari vakavhura Haga meso akaona tsime remvura. Which means kazhinji tinochema tiri patsime because our eyes are still closed. Amen. Jesu wakaenda kumba Mark 14 mumba memurume when Simon the leper, and Simon was not healed. Chakaitika mba Simon chi, Jesus was anointed. Kune mukadzi akabreaka the alabaster box akazodza Jesu akazviitira kumba kwa Simon. Jesu ari mumba ma Simon, but ari kuwana blessing hasi Simon, somebody auya kuzoita honor. Hakuna chinobowa chekuti an outsider ari kuwana the blessing iri close to you and you are not getting anything. Even mfundisi vakatoda zvemweya zvinodarika level yechoice zvinoenda paona. Vanotoda kuti zvako zviite, vanotokunamatira, but the spiritual, the anointing is the voice of God, is the power of God. Rinoshanda besides choice, respect and honor. Judas wakafamba na Jesu. Jesu rimwe zita rake anoti I'm the way, the truth and the life, ndiye life. But Judas lost life. Achifamba na the life. Mindset yake achifamba na Jesu yanga iri pa profit, yanga iri pa mari, yanga iri pa love and honor. So he lost his life achifamba na life.
Kusaziva kuri very dangerous. Vantaura shono kusaziva kufa. There was a man in the Bible akaya kuna Jesu. Zvikanzi chenditendere ndonoviga baba wangu. Ndoda kukuteverai pandipei time ndonoviga baba wangu. Jesu ndiye murume waakapindura inenge rafu. Akati rega vakafa vavige waka. Chaunoziva hakuna chitunha chinoenda kunhamo. Aitotyira murume iyeyo kuti kana uchitaura neni resurrection anomutsa vakafa kuti iwe unoda time yekunoviga zvako zvafa uchitaura neanomutsa zvakafa isai nekuti wakatofawo saka pakatobirirwa kunhamo mhanyaya. Ari kutaura nemunhu anomutsa vakafa kuti wangu mudhara nindofushira ndipei time. Instead yekuti Jesu baba vafa handei ari kuti ndipei time yeburial kuna resurrection. Saka Jesu ndoba akati ndoimwe level yekufa yawakatoita. Saka vakafa iva vanodiwa kunhamo mhanyaya. Tine vakapiwa opportunity yekutaura nalife vakaswera vari kuburial. Dai waiziva nyasha dzinodurwa naMwari panzvimbo, waigona kuona kuti ndiri kuswera kuburial ndichitamba neakapiwa life. Dzimwe nguva unozozvinzwa netestimony yemunhu abva kure. Ndokuti zvakabva mutsika yeshona yekuti wemuloka haaite a prophet haana honor in his own. Kuda kuti zvinonzoitikira kure nokuda kwekuti his own vane maonero akasiyana nevanhu vabva kure. So secret yekuti vanhu vanobva kune imwe nzvimbo vachiya kun'anga yekumaraini kwenyu wakutandara nayo uchifunga kuti haina zvainoita, inyaya yekuti kuzivana naye ndokwakakubvisa kuziva kuti ane zvaanoita. It's unfortunate kuti Mwari unogona kuzodza munhu waunoswera naye and it become a challenge for you to receive the grace. Ndakati favor yatakaitirwa ndeyekuti Jesu akaberekerwa ikoko kwaakaberekerwa kuIsrael. Dai akaberekerwa kuno tatisingana. I've been to Israel. Ukaenda kuJerusalem unonzwa tsitsi vanhu havana mate. KuJerusalem havana mate. Mabhawu ariko kuJeriko. Maiwe. Vanoshamisika mauya matourist kuti vana inyaya dzazva Jesu havana kana kubasa nazvo. Even toka ito takafamba naye kuIsrael was busy smoking. Iritori basa ungofamba nevachikuratidza utora mari yake haana mate. Why? He was a local guy. Jesu ndewe kumaraini kwawo. Vane kanhoro ndikokutoziva kuti musha kwawo ndokuro. Saka chinhu chikangova close chinoluza significance yacho. Mwari ngaatibatsire tiregere kuita vatera pazvinhu zvakaiswa close to us as a favor. I'll give you this story chitango prayer. There was a time ndakamboenda kukwekwe. So kukwekwe ndakambogara for almost 3 years. Ndande my friends iko. Especially when ndakaenda nawo kuchikoro. So kune mumwe akadarova nemwana ndokubva wanzonzi hapane munhu waMwari auya apa necrusade ende nemwana anonamatirwa. Munhu iyeta izivana ndokubva auya. Akasauzeni munhu waMwari wacho ndini. Paakandiona akafane kuseni. Kana kuzonamata hatina. Vamwe vachiti munhu waMwari azvinobva akasvika kuti Trymore neshuwa wakutoparidza. Ndakatoziva kuti hazvichashandi. Hazvichashandi. Nokutoamba tokurimanda niki nemuyako chete. Ndokuvanzoti hazvadhamu. Trials wakutoita zvegospel. Hapana. That's why by family sakuna chaakapiwa. Zvikapaita a gap and distance. Moses nzvimbo yauri itsvene chibva watomira ipapo, don't move again. Pawatotsika patsvene ukaramba uchiuya close, you will lose the transfer of power. Wenzira ipfuta iro risiri kupfuta. Saka zvaigona kuita kuti ambobata kuti moto werudzivi. Saka akabva atomiswa asati abata. Toda tisimuke tinamata. Munamato wako ndewekuti Mwari ndipeiwo meso emweya. I want to receive the grace and the anointing is available for things to change. Jordan rauda kucrossa maybe marriage. Jordan rauda kucrossa maybe business. Jordan rauda kucrossa maybe strength. Jordan rauda kucrossa and is a challenge wakasangana nayo. You are kuchema nekundamatira. The anointing is available for you to cross. What you need is to carry the mantle. But mantle haitakuriki. Nekunda kwemaonero. If you see me, the condition was maonero. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your